wangu kamwana kakatonomuka waizi akatonorova maitsi kachinobika macooks paipa zvekuti momzi yacho anati kweoruta sei uri kubika breakfast chii chiri kuitika kupa 5 penyu ndoziva kuti murova breakfast zvese nelunch ko chii chiri kuitika zonzi ama kamwana kakanonyepa kuti masine project epafashi homework waiziva momzi yakangonyarara zvayo but mwana iyo yaitowanyepera bozi aitobika chikafu chemurume wake mumwe wachona zvekuti apa wakatomboonekwa necolleague yemurume waizi anga akamuona futi achimisa paprofile picture achismile achamusaka chii chiri kuitika zvokuti akatombotera achida kuvaona bhasangana nawo umwe musi vachivabvunza kuti uyu chii chako waiza zvokuti murume waida kutaura waiza mwana wembamukika iwo usataura waiza zvokuti dzakazongonyepa kuti amaendiri anko waiza uyu mwana wauyu ndinefi wangu zvokuti timu rakaita se rakatozvibhilivha rinatombonzwisa chii chaitika waiza apa vatobaya vabuda paipai varitoona vamwe vanhu vachembera vari vese kutonzi mwana wenyu ane mamenas chiko andanga ari munhu mukuru vese anga ane mamenas vachitoona vese vachifamba vese famba tesaswita ona zvikuluka very different because uri mudhoniwo ini ndiri munhu mukuru apa time mboenda kunoona maclassmates emwanasikana achitamba bhora iza mwana wavo akuuya akutotaura uona inini uona iwo zvemujolo momzi zvikundiremera zvemujolo zvakanondiremera iza nzaura bata kagift ako iza munhu wako achauya munhu wako chaiyo zvemaheartbreak ndezvemanje manje but munhu wako chaiyo kamwana aka kakufamba kachienda padheni kakurangarira kuti maini ndaitombopisa ndaifarirwa nevanhu ndailinka nevanhu padheni pangopesora vakazara vanhu aiza kakusvika padheni kachipinda paipa kachiterwa nebrother yachona kachipinda mudheni kachinopinda paipa momzi anoti right ukubva kupiwo shit man demet ukubva kupi ikunzwa inini ukubva kupi ndaunganzi kuchikoronga usiku uri kuswera uri brother kacho kakavhunduka kari panze kachonoti yama wana atanga momzi yachifamba chida kuenda unorowa munhu wangu pawana akabva atangidza icho. Thank you so much for watching. If you are new to the channel, subscribe. Shit man, damn it, subscribe.